maita enyu vadikani, tiri kungofamba nazvo zvikamu nezvikamu. Tinokutendai nokuramba muchingotandadzana nesu. Ndiko kunonzi kuchenjera ikoko, kuti muzive, nekuti hatidi kuti muite hurukuro dzepamabhazi. Hatidi kuti mungoteerera zvinhu zvinobva musocial media. Kune zvimwe zvekunyepa, kune zvimwe zvechokwadi. Kunyange muhurukuro idzo dzatinoita takamira-mira, kune zvimwe zvinowedzerwa, kune zvimwe zvinotapudzwa. Ngatinzwei pamusoro pegwaro irori. Baba Mupambeli, zvataenda kunotora mafemo, mambe muri kupindura mubvunzo, enderai mberi. Ndinofara, ndandiri kutaura nawo yekuti rwendo rwedu rwakatanga netransitional stabilization program. Yatiri kuti gore rino tatora mafemo maduku kuti tiparure yatinoti second phase, which is NDS1. And mutauri wedu aongorora, aine ongororo yakanaka nekuti avunza kuti 1 ndewei. 1 uri kutotaura kuti pachaita 2. Saka TSP yanga iri 2 years, NDS ndeye 5 years kusvika 2025. Then kubva 2025 kusvika 2030 tinenge tine NDS2. And zvakangofana nekuti kana uchivaka imba, handambotaura nyaya yefoundation. Uchavaka kusvika pavanoti pawall plate level, ndiyo NDS1. Asi imba yedu inenge isati yapera. Imba yamunoona ine roof iyo. Inoda kupfirirwa. NDS2 ndo yatinenge takudi takuroverera roof yedu. Ndo matsananguriro andingangozviita. Ndizvozvo tinokutendai nemibvunzo yakanaka kudaro. Nokuti dzimwe nguva tikangodhuma, musati mabvunzo vamwe vanozonzi Zambia yenyu yasara kuseri uko yadonha. Nokuti tichingofamba usingatomboona kuti yadonha nai. Saka ipapa tikaramba tingofamba tisingacheuke seri. Upenyu hwekuseri hune chokuita noupenyu hwekumberi. Ndosaka kana mumotikari matinotyaira muya pane rear view mirror, kuti zvekuseri izvozvo zvinokukanganisa kuenda mberi. Saka tikati fambe totarira shure toenderera mberi zvakare. Pane umwe ari kupiswa here nemubvunzo? Ndiri kuona kuti kuMidlands kwakabopa. Tiri kufara chaizvo nechirongwa cheNational Development Strategy 1. Ameno kuti uchaita mubvunzo here kana kuti kuchaita kutaura kuti mutinzwe iyemi utungamiriri hwedu huri mberi. Muno Midlands tine zvinhu zvakawanda zvatinosangana nazvo zvatinofanira kubenefita isu sevana veZimbabwe. Totarisa tiri kuona zvinhu izvi zvinobenefita chechi imwe, asi iwo machechi akawanda. Takukukumbirai kuti kana mauya zvemazviro kwazvo sekuuya kwamaita muchitaura padzikerere, kuti muri kuuya muri chiti national, let it be national. Kwete chechi imwe chete kuti kana muri muchipinda Roma, maRoma oga kwambuya Ana ndo anobenefita. Kwa mahwisiri ekwaniyokera anobenefita onguvai. Kwa mapostori anobenefita onguvai. Ndo paya pamunozona sokuti vanhu vana basa nechirongwa chenyu, ivo vanhu vane basa nechirongwa chenyu, nokuti vanenge vachiona kuti chero ofisi yenyu chaiyo inoda kuiwa wakapfeka uniform yekwambuya Ana. National ngaingova national, tose tiwe takapfeka mapfekero atinoda, tiwe nechichemo chimwe chete, mutitambire mutambiro umwe chete, mashoko akanaka, mashoko makukuta ari kutaurwa. Asi vadikani ndoziva kuti vane chechi dzadomwa pamwe makuti yowe zvagodiniko, muenzaniso chete. Muenzaniso chete vari kungoti pane mhando nemhando dzemasangano ngazvibatwe zvakafanana. Mumwe mubvunzo vari kutotora mibvunzo yavo, mumwe mubvunzo ndeupi? Ndiri kuona kuti NDS yakanzi 2021. Mubvunzo wangu ndewekuti pane urongwa here hwokutora hwaro hweNDS kuenda kumaruwa kunotsanangurira vanhu vari kune nzvimbo dzese dzeZimbabwe kuti vazive kuti ndo urongwa hwatave nawo, kuti ndo mashandiro atakuita tese senyika. Ndo mubvunzo wangu Mai Chisamba. Izvozvo mubvunzo wakanaka chaizvo. Izvozvi zvatatotanga ndiko kutofamba ikoko kwatiri kutoita. Mangwana vamwe vari uko, vamwe vari uko, asi Baba Mupambeli vachaupindura. Ngatiwane umwe mubvunzo. Rwendo runotakati hatichati urongwa hwataronga hwomira hoga, kana tonoita bhajeti yenyika yomira. Zvino izve rwendo runotakati zvatakaronga kuita ndo zvatichatanga kupa mari yenyika, kuitira kuti tikwanise kunosvika kwekuya kwatati tine matargets kana kuti kwatine zvishuviro zvedu zvekuti kuda kunosvika. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvandaona kuti zvakakosha kuti vanhu vazive. Mashoko akanaka etsanangudzo, hanzi zvakarongwa
ndizvo zviri kutanga kutariswa, nekuti mufunge upenyu hwatinorarama tikarega kuteedzera zvatinenge taronga muupenyu hatibudiriri. Zvinongofanana nababa kana mai wekuti kana vakanzwa munhu achitengesa kati maorenji nzimirai, zvikanzi ice cream mirai, zvikanzi pakupera kwezuva zvamanga maronga zviye zvasara, asi mukazvironga muchizvikoreka. Regai timbotora mumwe mubvunzo isati yapindurwa iye vari kuchengeta mibvunzo yavo. Ndakatarisa chirongwa ichi cheNational Development Strategy 1 ndiri kuchitora sechivakwa sokutaurwa kwazvamboitiwa, chiri kuvakwa nemastages akasiyana siyana. Zvichireva izvo kuti kuvakwa kwachiri kuita chine vavaki vari mubasa iroro kuchitungamirira, asi isu sevanhu tine marongero edu, asi Mwari vane marongero avo. Zvinogona kuitika ndezvokuti vavaki vari kutungamirira kuvakwa kwechivakwa ichi chakanaka kudai vanogona kubatikana nezvinovabata. Dzimwe nguva vanogona mabhiridha anogona kuchinja, pouya vamwe vavakizve. Pane here zviripo zvakaitiwa kuti kuriko kuti vavaki vari kuvaka chivakwa ichi vasuduruka, pakauya vamwe vavaki havazochirasiri kure here chikangoperera munzira? Mubvunzo wakanaka wakabata, nai pauchirirewo maoko, nekuti kune zvimwe zvatakatomboona muupenyu baba Mupambeli nenhingi nevamwe vadari apa, chekuti kunonobvunza kunzi zvakanga zvichiitwa nanhingi zviya havasisipo zvakapera zviya. Saka izvi hazvinganyepudze vanhu kuti ende dzoke. Vari kuda kuona kuenda kwazvo mberi, yatingati pachirungu continuation. Ndinofara nemibvunzo yauya iyi, mibvunzo iyoyi mukatarisa rwendo rwatiri kufamba runoratidza kuti tiri mugwara rakanaka, nekuti mibvunzo iyi inoda kuti tiipindure tichiratidzana gwara. Ndoda kupa mifananidzo yezviri kuitika zvatabva nazvo kuTSP kwandataura kuya nekwatiri kuenda, nekuti mubvunzo unobata kuti kwatiri kuenda ndekupi, ende uye mutyairi akawana chamuwana bhazi redu richamira here kana kuti harimiri. Ndoda kupa muenzaniso werodhi yatiri kuvaka Bide Bridge to Harare to Chirundu, yatiri kuda kuti isusu tipedze nemakore anoteera. Ndobvunza kuti mugwagwa iwoyo tomboti wakundikana kupedzewa nemutyairi aripo, anozouya anobva angosiya kuti ndakuda kuvaka umwe padivi, nekuti uyu handizi rini ndakautanga, handifungi kuti zvingadaro. Semuenzaniso uyu ndiri kuda kuti ndiratidze ruzhinji rweZimbabwe kuti maprograms ari kuitwa nehurumende paurongwa hweTSP neNDS national programs. Tiri kunyanya kubata nyaya yeinfrastructure. Dhamu kana marwanyati ratakavhura rekubwera kana ratovakwa, irrigation inotofana kutoitwa ende ndeye munhu wese. Hapana pachazombonzi paya vekuroma hamuchamwa mvura. Aiwa ndizvo zvochaizvo mataura zvakanaka baba. Kana kuti hamuchashandisi mugwagwa uyu kana kuti saka ndofunga ndapindura mibvunzo yakati wandei. Mapindura mibvunzo yakawanda chaizvo, asi zviri kunzi kana zvanzi ndezverupawo ndezvemunhu wese. Regai ndimboenda pana Mamutambara. Basa rose riri kuitwa devolution NDS1 transitional stabilization program zvinozorembera pane muono kuti tichita basa rese iri ngapave nerunyararo, ngapave norugare, ngapave nokuwadzana. Mudevolution imomo tinenge tichiti rugare rwacho runowanikwa sei, runyararo rwacho runowanikwa sei. Tiri kuti mashoko ngasvike kuvanhu, ndochinhu chikuru ichocho, kuti zviri kuitika mumaofisi atiri ngazvisvike, zviri kuitika provincial council, zviri kuitika kwaDA, zviri kuitika kucity council, information iyoyo ngaisvike kuvanhu. Kozouya chinhu chambotaurwa chiya chokunzi corruption, kunoreva kuti hachiunzi rugare. Devolution masystems ese atiri kutaura economy yawo anoti corruption kwete. Touyazve pane nyaya yokuti munhu wese ari involved. Izvozvo
kwenyu, kukokorodzwa kwenyu, kupinda, kusunungurwa kwenyu, kuti kana chinhu choresveka imi tauraiwo. Mashoko akanaka, mashoko akanaka echenjedzo ari kutaurwa naini. Zvese zviri kutaurwa ngatizvibatei, ngatizvigashirei, ngatizvidzidzei, nekuti kuziva mbuya huudzwa. Saka maona panapa tiri kurayirwa tomboya kwamuri baba madziva, asi tiri ngotarisa nguva yedu iri kukwikwidzana nezvo zvakanyanya. Muchaona kuti gwara reratinoti muchirungu monitoring and valuation riri kutogadzirwa gore negore, nguva nenguva vanhu vachange vachiziviswa kuti tava papi, kuzvino takuinda papi, pane zvatakamisa zviya izvi tava papi. Izvozvo zvichange zvichigadziriswa izvozvo. Ndizvozvo isi tinovimba kuti kana mauya kwatiri, kana tauya kwamuri, imi mauya kwatiri, ngatitaurirane chokwadi, ndokuti mutambo wedu upfumbire. Vadikani munongozivaga kana tikanga tiri kuita zvinhu zvinoendeka tiri muMai Chisamba show, chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringazuva chiye chabva chatsvuka chikakwata. Imimi manga muchitandadzana nesu vadikani, vateereri nevatariri. Madzidzei, maonei, makasununguka kutinyorera kana kutiridzira. Tinokupai kero dzenyanzvi dzedu, tinokuendesai kumahofisi akasiyana siyana. Asi chikuru chamunofanira kuona ndezvekuti tiri kuuya nemitauro yakasiyana siyana. Chindevere nemitauro iri pasi pechindevere, Chishona nemitauro iri pasi pechishona, kuti munhu wese anyatsonzwisa. Nekuti mazwi aya anotaura aya anovhebha kai, unenge wakuvhiringidzika usingazivi kuti zvafamba sei. Asi regai ndipe kutenda kwakaperera kune vakotsveri vedu veMinistry of Finance and Economic Development, vakabatana neUNDP kuita wochekoche iyoyo. Regai nditende vatyairi, matyaira chirongwa zvine unyanzvi neungwaru. Ndinotenda vamutambara, ndinotenda vamupamberi, ndinotenda vamadziva, ndinokutendai mhuri yeGweru, tinokutendai nokutitsigira zvakadi kusangana zvakare. Svondo rinouya pane imwe nhapitapi yakadai panguva imwe cheteyo. Ndinonyo Dr. Mai Chisamba.